paakangoti opfe ini ndichitotundawo uye anga asati atunda ake right ndo pandakazoti okay kune chinhu chinotozowo kutunda naye posi ndasingazvizivi asi kune vamwe vakambenge vakuudza here nyaya yekuti kutunda zvingotaura dziri nyaya yemasemadzimayi ndaizvinzwa kuti kutunda but ndasingazivi kuti kutunda wendaiti pamwe kutunda kuita weti sex worker anotaura kudaro sex worker asi mukadzi wemumba kani posi sex worker chaari kuda imari zvekuti hanzi ane hombe ane dikire unoidiwa uri kudanana naye muchiri kumba maitundizwa here ini ndinganyepa kuti ndiri mumba ndakamboziva chinonzi kutunda ndakatozotanga kuziva kutunda ndawo chibasa ichi ndanga ndisingazvizive chinonzi kutunda chii munofungudza sei manga musingatundi anga asinganyatsoziva kuti ndobata papi chaipo zviri true muromo ndowekudyisa chikafu hausi wekudyisa sikarodzi matizitare basa munzani ayanti statement yako yevamwe vanhu vakainzwa vanoti ndonakirwa neblow job ndizvozvo kunyanya South Africa ndo yavanoda handiti vamwe vasikana vanoreska nenhau yekuti vanenge vachida chi mari ndopamunozonzwa kuti munhu aita gomarara repahuro isick trash inotangira mukano wemunhu saka inodhura ndeipi dogisteo inodhura nekuuya pamusoro koi handi ndiani agara ari pamusoro aiwa pamusoro pake ini ndoenda pamusoro pake nedogisteo zita ndonze Sylvester tafumana ichirongwa chinonzi Bisho Lifestyle. Turi kusangana pano pa nepfenyuro yepadande mutande inonzi yo Sly Media TV. Inova nepfenyuro yamuri kutevera kana kusangana nevideo iri pamwe risiri pa page pedu aiwa katinowanikwa pa Sly Media TV pa YouTube tinowanikwa zvakare pa Facebook. Pa chirongwa chinechi Bisho Lifestyle tinokurukura nevasikana kana kuti madzimai anotengesa bonde kana kuti ma sex workers vaya vanoenda pa touchline vachienda kunoona kuti vangawane sei kurarama. Tichinzwisisa kuti chakaita kuti vapinde mukati mechirongwa icho chichi uyewo zvakare zvimwe zvavanoshugira kuti vangaite ndezvipi kuti vagone kubuda muchirongwa icho chichi uyewo nezvimwe zvavari kudzidza mukati mebasa ravo irori nemazviska avanosangana nawo zvese tinenge tichizvitaura pano pachirongwa. Tinokurudzira kuti pachirongwa panapa tinotaura zvinonyadzisira, tinotaura zvinyadzi, nekudaro hatikurudzire kuti vanyarekane vanoona pama big screen munge muchiona muri pamwe chete, asi tinokurudzira kuti munge muchiona muri pakasiyana siyana. Asi toda kuti munhu wese adzidze uyewo tinenge tichiti kune vaya vane vachionawo vari vega vachiona pamafoni avo kana pamatablets kana mbune vanyarikani isaiwo ma-earphones kuitira kuti aiwaka muzvinzwire mega nekuti aiwa nyaya dziri panapa dzinotikusesa dzikatikutsuwisa dzikatikufadza nekudaro hatisi kuda kuti munhu wese ange achirasikirwa. Vamwe vanofungidzira kuti chirongwa chinechi chinopromota chifambi, achipromote chifambi. Tinotoda kutoti vari mukati mechifambi ichochi vagone kunge vachibuda mazviri. Ndo chinangwa chedu ichochi, asi achigone kungochiita tisina kusangana nevanhu vanogona kuita kuti vavabatsire kuti vabude muchirongwa ichochi chekutengesa bonde. Nokuti mumwe munhu akazvigarira kumba kwake asi ari kutoti dai ndaonawo mumwe munhu wekubatsira zvinogona kuburikidza nekunge tasvika pachirongwa chinechi. Pano pachirongwa zvakare tinopa madzimai a voice that they don't have, that they've never been given a chance to speak out, so that kana kuchigadzirwa mitemo inogadzirwa ichiconsider kuti feelings avo uye nepfungwa dzavo dziri papi. Kana constitution haigone kugadzirwa vanhu musina kubvunza vanhu kuti munofungei nezvakadai, tokuitai sei kuti upenyu hwenyu hunge huri nani. Ndo chinangwa chechirongwa chinechi. Asi vamwe kana vachitiona vanongafungidzira kuti aiwa tinoda kukurudzira chifambi. Hakuna munhu angambokurudzira kuti munhu unge uchiita chifambi. Tinofunga ndatauridza paintroduction yangu, asi ndisati ndataura nemudzimai anotengesa bonde wandinaye. Toda kungozivisa kuti tiri kutsvaga vakadzi masingle mothers vakareisa vana vavo vari vega vasina kumbopinda munyaya yekuti ivo pamwe anga nebasa rake akazvidzidzira, asi toda kucelebrate uheroine hwenyu hwokugona kureisa vana muri mega pasina varume. Tizvitaure pano pachirongwa pa Sly Media TV. Tibatei panhamba dziri pa screen totaura tese. Asi kana uri koko uri kutengesa bonde uchida kutaura nesu, muri kubhindura, muri muno muHarare, muri
muri kuwadzana muri kumufakosi muchida kutaridza mukangokutofonera mukakwana vatatu tinouya kukutukurukura nyaya yenyu. Regai tipinde muchirongwa chanhasi. Makadi zvenyu? Ndiripo kana makadiwo zvenyu? Ini ndinotanga nekuti nekunaka kwamakaita kwese uku munganzi munhu hauzi mumba uri kutengesa bonde, chikonzero chii musiri mumba? Inhau yekuti unenge uchisangana nevanhu vanokunyepera. Ndo chikonzero. Makanyeperwa kuti chii? Unosangana nevanhu vanokunyepera kuti vanokuda, wozotoona kuti hapana kutambisirwa nguva. Makatombopinda mumba here? Ndakatombopinda mumba. Mukagara kwenguva yakadini? Ndakagara 14 years. 14 years? Ndadasira rimwe. Zita renyu rebasa munonzana? Ndinonzi Ayanti Mwanza. Ayanti Mwanza. Ndo rebasa ramakazvipa here? Yes. Sei makafarira here kuti Ayanti? Rinoita kuti makastoma angonzwawo kudawo kuti pamwe kazita kacho zvakangori nice. Pamwewo munhu wacho futo ndozvaangoriwo. Handiti. Saka 14 years muri mumba rehusex worker here marita kwamakore mangani? Iri ndakaritanga 2021. 2021, 21, 22, 23, iri zvamu 25. Handiti. Saka tomoti tutane 4 years tiri mubasa iroro. Handiti. Chakaita kuti muzobuda mumba chii? Magara 14 takataura kuti celebrate takati kwasara 6 years kuti musvike 20. Chakazoita kuti ndibude mumba mulockdown. Murume wangu inini akabva pamba achiti ari kuenda kubasa. But haana kuzodzoka. Nanhasi hamuzivi kwaari? Nanhasi handizivi kwaari. Kuti mupenyu kana kuti akafa hapana zvamuzivi? Ndanga tisingatombodawo kuita basa ripi irori. Apa mwana wangu ndo paitanga form 1. Paakadisappear ipapo? Zvikoro zvichivhurwa January. Mwana wangu inini tingangoti January wese akapera asingaendi kuchikoro. Chikafu mumba hamuna. Mabhuku zvese zvikwanisiro zvaidiwa nemwana panga pasina. Kusvikira mwana azondibvunza kuti saka mama imi muda kuti inini ndiperere grade 7. Ndo first born yangu. Apa mune vangani? Ndine 3. Samuda kuti ndigumirewo grade 7 ere mama nemagonero andoita. Ndo pandakazobvunzawo munin'ina wangu ndoita sei? Wona patiri mulockdown. Pamwana wangu adaenda kuchikoro apa chikafu hapana. Munin'ina wangu ndo paakazondipawo advice ipi iyoyo. Ari mumazviri here? Ari mumazviri. Alright. Anotengesa bonde? Alright. Makazvigamuchira sei achikupai tipi yekuti chienda unoita zvekutengesa bonde? First days pandakatanga chibasa ichi ndaitorara ndakamira patouchline. Because zvinhu zvanga zvisiri mandiri. Kwandaigara kwachona tichiita basa iri kwandakatanga kunoriitira. Ndaitoti ndakamira patouchline ndorara. Munhu akauya achindibvunza kuti short time memory. Pamwe pacho ndaimurafura. Nenhau yekuti ndainyara. Kuti saka varume vese vandawabvisira pendi rangu. Ndakatozosvika ndakangogara ko 3 days. Ndobva ndafunga kuti vana vangu vari vega. Apa kumba kwacho kusitorina futi chikafu. Ndobva ndati ndakuenda kumba ini. Ndanga ndisitorina futi mari yacho yebhasi. Munin'ina wangu ndiye akandipa mari yebhasi. Nemari yechikafu. Nemari yebooking mandaigara macho. Because kana uchibhuka vatarise kuti wapinda neclient here kana kuti hauna. Chavari kuda imari yawo. Saka ndiye akandibhadharira booking ye3 days. Nekundipa mari yetransport. Nemari yekunotenga chikafu. Patata nemari yekunotenga chikafu. Vandasvika kumba chikafu chiye chakasvika pakupera. Because mwana nemhuri yakewo. Chapera chikafu chiye ndo pandakati. Saka inini what's next? Vana vangu ava anondipa muno muHarare ndiani? Ndobva ndafunga pfungwa dziye dzekudzokera kupi? Kuye. Kubasa kuye. Kutouchline. Ndatasi zvinenge zviri nani kavamwe ndatoona tone vasikana hobhu vari kutorarama. Saka inini rega ningodi ngonoshingirira. Ndo vandamufonera ndikati nzvimbo iriko here? Zvikanzi nzvimbo iriko. Kunobhukwa kuya ndiko maivhunza zvezvo. Zvikanzi nzvimbo iriko ndikati
ndikufunga kuuya ikoko because zvinombomira mushe zvikanzouya ndingogara ndaudza base master wacho kuti pane sister yangu iri kuuya ndobva ndadzokera kwekwe musi wandakaendawo ndakangoitawo lakire kuti ndakasvikosanganawo nemhini yaingodawo naiti ndobva ndarara naye. Makaibhadharisa mari? Akandipa $15. Mangwana acho ndobva nditi usatora munhu ndichadzoka. Ndobva angonipa futi 15 ya $30 ke ndatoone pekutangira. Okay. Ndobva ndatozomhanya kumba sinzi ndasiya kusina kana chikafu. Vandanotengera vana vangu chikafu zvikwanisiro zvese zvinodiwa mumba kufilisa gasi muriwo chichichichi. Zvaikwana pamari yamamina. Ndadzokera kuyeyo ndatanga kushanda. Ndopa ndakati mwana wangu zvako zvaita. Wakuenda kuchikoro. Akati uchi? Kati amaita basa mama. Akafara? Akafara akati mama amaita basa. Imakanzwa sei achifara? Pamwe pacho ndaitochema. Ndaitochema kuti saka vanava ndovapei ndoita sei. Zvoti bhodhi yandinayo haisiriyo bhodhi yandanga ndinayo panguva iyoyo. Masimba ere kuti apa ndasimba. Mawonda zeni. Aiwa, patime yacho ndanga ndakawonda. Bozi ndaiti pfungwa ndoti nzara. Anditi uri kufunga kuti saka vanava ndovapei. Landlord vari kuda rent. Ndoita sei? Panga pari pamba pekuroja. Ndipekuroja. Ndopa maigara futi nemurume wenyu. Ndopa ndaigara nemurume wangu pandakangosiyiwa ndichigara nemurume wangu. Asati anyungudika. Akaita kunyungudika. Kunge shuga yaiswa mumvura. Ndobva ndadzokera kuya kwenu vandanotsvaga mari yangu vandatenga mabhuku, bhutsu, bhegi nemakavha acho zvese. Vandaendesa kumba. Ndobva ndazotsvaga fees. Ndobva ndazoenda nefees yekuchikoro ndakanobvunza. Ndakatanga ndatoti handi tinotsvaga nzvimbo. Pese kwataienda kwaidhura. Ndobva azongonditi ndiendesei pakachipa pacho. Chero ndichinzi ndiri kuenda kupi? Kuchikoro. Ndichibva ndanomutsvagira nzvimbo paya. Vandatobhadhara mauniform anga aripo. Vandatobhadhara mauniform. Vatonzi mangwana ngauya atange chikoro. Vatotanga chikoro mwana. Vatotanga kutodzidza. Vamwe avatu vanga vasingatoendi kuchikoro kwacho. Saka vakakuenda? Izvezvi vakuenda but patime iyoyo. Patime iyoyo ndachivawarira kuti uyu ari kuda kuenda form 1 uyu. Atange aenda. Ane zvikwanisiro. Ava vanga vari kuprimary kava ndakangoti ndinozongoita low. Pandinenge ndawanawo zveuyu zvakakwana woenda. Ndikazoshanda futi ndikaona zveuyu zvakakwana woita sei? Woendawo kuchikoro. Okay. Sai zvinezvi ngatimbodzokera pakuti mazuva ekutanga achona iwaya mambuta kuti makaenda muchitotya muchitoshaudha muchirafura vanhu. Hapana mari yamakamboita here mazuva ekutanga iwaya tisati tadzokera pane 15 yamakazopuwa? Hapatorina because ndaitya kuti zero because ndaitotya kuti saka kubvisa pendi varume vesava ndonovabvisira pendi kuzoona mari yacho inokwana rini. Apo mainzwa kuti imari ipe pashort time? Short time yainzi $4. Ndo ichiri kuitwa here mazuva ano? Izvezvi zvama $3 yadzika. Chii kuita kuti idzike? Kuwanda kwema-sex workers. Chii kuita kuti ma-sex workers awande? Chiri kuita kuti ma-sex workers awande inhau yekuti mudzimba umu umwe munhu anenge atori nemurume achitonzi mainingi achitobuda mumba achitonzi ava ndimainingi vanotozivikanwa. But varume vacho zvikwanisiro pamwedzi sometimes pane pasina. Pamwe dzimwe nguva anenge awanawo rimwe girlfriend akukanganwa mhuri yake. Munhu anenge asina pekutangira tongoti beta ndiye nangu unoita sei unotengesa muviri asi asingadi. Handiti muri kuzviona. Saka ma-sex workers awandisa. Awandisa. Mumwe munhu anogona kuchaja mari yeprice yamaiita kudhara maimboti $5. Unozonzwa mumwe munhu akuti short term $2.
andimbozvona ime waita 5 Ambeta 5 uzoona munhu uya imbokupa $5 akubvunza kuti shotemi mari kuti $5 ko vari kuita $2 ndomanzwira munozoita hapana nguva yamunotomboita musangano here sema-sex work tinotouita but unonzwa mumwe munhu achikupindura kuti nhamo dzedu ndo dzakasiyana. Inini ndikaona munhu ari kunditi $2 handisiye because utoziva kuti ndinotomuka ndine mari ndakutonokavha gepi randasiya kumba rakashamari imimi mune muchida kuzviita maspecial muchichaja mari dziri pamusoro unogona muka usina sina mari handita mukuzvona. Saka competition yatafuka ikoko nevana vadiki ndikunzwa kuti vazhinji vakupindawo futi nevana vadiki mumwe ari kutosiya chikoro mumwe anotosiya chikoro toenda kutouchline asina kumbobvira akapinda mumba asina kumbobvira akazvara wotoona kuti mwana uyu azouya kutouchline kunoitei auya kubhawo kusatoteerera vabereki misikanzwa misikanzwa handiti muri kuzviona isusu sine mhuri handiti hakusi kunakirwa kuti ndiende kutouchline kana kuti ndinofadza varume in our situation inokutuma kuita zvimwe zvinhu zvaunenge usingadi nekuda kwemhuri yaunenge vakuziva here kuti ndo maonero amuri kuita mari kubva pane mukuru akatanga kuzoenda form 1 ndingangoti kuzviziva vakuzviziva nekuda kwekuti pane pandakamboenda kumazowe ndakanosangana nehama yemurumeko ndiri mbawa ndobva atondimhoresa nezita remwana wangu saka munhu ndiye akazonoudza dzimwe hama dzese dzekumurume saka baba murume uyu baba wewana wangu zvakapinda munzeve dzavo ndokunoudza vana mai venyu vakaonekwa vari kupi Bhawa vana vaive ndo vakazondiudza vandatoti vanopenga manyepero nomuchinyepero but havakuzviona makadzwa sei vana vakunzi vakuzviziva zvakakudyai mwoyo zvakadii zvinhu zvinoshungurudza kuti mwana azive kuti inini ndinotengesa mumwiri wangu zvoshungurudza inini zvoshungurudza mwana anozoziva ke kuti situation inomira zvakanaka makaita mukana here wokutaura nababa mudika kuti onai zvandiri izvi zvamuri kundiona ndiri munomu Bhawa munomu mukoma wenyu akandisiya ndisina pekubata ndo zvandipinza muno makutaura mese ndinganyepa kwana uda kukecha iwe kuti gulesi kana ndinganyepa vanambodaro havana pavai kumhoresa ipapa vairatidza kuti munhu ari disturbed here kana kuti vaitoratidza kushamisika kuti ndozvavanoita izvi pakaenda murume wenyu handiti paakanyungutika paipa ivo vakambouya here kumba kusvika kuti maiguru situation yakamira handina someone akambondibatsira ini kubva zvandakaparadzana nemurume pahama dzese ndinozvimiririra handina alright apa vakazokwanisa kunochitaura kuti ndakuonai asi havanambokwanisa kuzotora kuzoonawo vana hapana ende varitoziva kune mukoma wavo obvious imi munofungidzira kuti pane now that mabasa iri kuve sex work handiti munofungidzira kuti pane zvimwe zvinhu zvamaitadza kubvira kuimba yemukati zvamufungidzira kuti nofunga baba vevana ndo zvinhu zvavakatiza ndisingazoziva now that maakuziva variety maakuziva zvidobidobi zvakarehwa nemukomana wakwamachezo pane difference here yamakunzwisisa kuitwa kwebonde pane kwamakanga muri mumba pa14 years zvamunofungidzira kuti apa ini ndandine gap ndandisingagone izvi asi izvi ndakuzvigona kana kuti kufungidzira kuti nofunga murume wangu akatiza nekuda kwezvakati atitaurei vamwe vadzidzi inini handinyatsozivawo kuti pamwe kuda pane pandaimutadzira inini ndisingazive kuti ndiri kuita sei ndiri kumutadzira right vamwe vanotaura zvokuti vakadzimba kana muri mudzimba umu munongorara kunge danda ndo zvinenge zvamuri kuita kana kuti zvamaita chinoitika kuvakadzi vanenge vari mudzimba murume anogona kunzwa kuda bonde but iwo unogona kumurafura kuti handisi kuda ndakaneta
handiti muri kuzviona mangwana wodaro futi pamwe unenge uswera uri busy zveshe unenge watonoitawo mangwana wodaro futi ndipo woti handisi kuda ndakaneta saka ndo zvinoita kuti varume vakaenda vazoita sei azotiza vazobuda imi mufutika mune mbiri yekuti kana usina kundigadzirisa musoro apa upaluma kana muri mumba imo zviriko kana kutongotuka wabva watoti saka ulume handikupe tofanira kutanga wandiripa kuti ndikupe chibonde handiti muri kuzviona saka nepamwe pacho kutoshaira chaiko nekuchena machenama uri mumba macho munenge uchingochena machenama pamwe pacho unenge usina kana wambotadzirwa kungobvunzwa kanhu kadiki watochenama saka zvinhu zvinoita kuti murume aite sei abode kuenda kuna sex worker sex worker anenge achida mari so anokwanisa kubata murume zvakaita sei zvakanaka zvekuti murume anenge akutoona kuti saka uko kuri nani kauko pane kumba uko zvandoitwa anenge ichitukwa bonde racho ndonyimwa handimukuona pamwe pacho utsvina chaiwo unotosiyirwa utsvina tauzivo kuti mbhodhi yako ndogeza here kusasi kunoshevhwa here hapwedzi dzinoshevhwa here kungogara mukanwa chaimo munhu atoziva kukwesha mazino handiti mapfekero even pekurara chaipo pamubhedha muhaspread mubhedha the whole day murume uzoenda kwamarwei unoona muno muri smart mai vacho vari smart zvese everything asi ndekwamarwei saka kunenge kuri nani kako mautosiwa saka voita sei vakadzi vari mudzimba yavo chete varume vacho kuti havanawo chakanaka chero umugonere zvinenge anongochiva mutaura tine meso varume vashoma vasingachivi handiti but masikirwo kamakaita imano kuita kuti chiro ndani chizvifambira hangu kwanditi ndikangopedzana nevavo nditanga kudaiso apa pamwe munenge muchitofamba mese nemukadzi pamwewo utori no body structure yakanaka kupfuura yemunhu ari kuchiva handiti muri kuzvona saka ruchiva ruri muvanhurume kunyanya kutochiva chaiko mwana utoitirwa zvese kumba but kuchiva naho yeruchiva tochiva kana lipstick iyo yatakaisa pamuromo iyo unogona kutoidirwa lipstick iyoyi kumba munhu anogotadza nei kuti wamaisa ichi isai lipstick varume vekudzimba uko anogona kurambidza kuti asida kuti upfeke trouse but achinokecha munhu akapfeka trouse asi mai vekumba varambidza kuti handikuona uchita sei asida kuona wakapfeka trouse kana mini taura asi ari kunochiva chi munhu akapfeka mini handiti mukuzvona sa munotoona sei varume tiri vanhu vakaita sei taurai mashoko amunoda inini kamuda kutuka-tukai aiwa varume vanhu vane ruchiva because munhu rume hati munoona chero kumira patachiraini kwati takaita kwekwe nhasi akakecha inini mangwana adzoke pandiri anenge auda chi mumwe paanodzoka haasi kuda uye weke akuda futi mumwe handiti mukuzvona saka ruchiva kusagutsikana handiti muri kuzvona ndo mamiriro azvakaita kusagutsikana kwemaziso here kana kuti kwebonde zvese maziso nenyama mabonde apa kuda kufila kunzwa kuti iyeyu uslenda akamboita sei ko iyeyu ane magaru uyu akaita sei ko iyeyu ane mahips ko breast rake iri rakanyanya kukura kumba kwangu hakuna breast rakadai da utomborifilawo handiti mukuzvona saka kuchiva uku kuri pakasiyana-siyana mwana ugona kungochiva kana kutoti malips chaiwo kana maziso nokuti zvinokomenda varume ava zvinhu zvakangosiyana-siyana unotonzwa murume achiti ndofarira malips ako kana kuti ndofarira maziso ako nemasex eyes kana kuti nokufarira kasmiling munhu yenyu inenge ichibhunuka munhu dzenyu dzikamunonzi hamuna kuberekwa kumusana imi nokuti hadzina kuti pasharara anzononza vamwe tinoberekwa kumusana nembereko tobva tashinywa hanzi munhu inezenge ima hamuna kuberekwa kumusana makakurira muprimary ini handizivi ndakakurira paibosi vanhu vakawanda vanongoti chaka munhu kakaka
oneka munhu kechirungu kamunhu kakwaka une mune chirungu saka zvakawanda zvinoshiva varume handiti muri kuzviona ndikupa nzwisisa ngatiti muri mubasa iroreri chinhu chamakapinda musingade ende ukasangana nemasituations utori munhu ari sensitive unokurumidza kusensa kuti izvizvi handiti pane here zvinhu zvamakasangana nazvo zvemunoregreta kuti heish ndaikwanisa kubuda sex worker nhasi ngadaenda tobuda hatusangana nezvakasiyana siyana munhu kukudzimbai ndezvipi ndingangoti zvinonyanya kundidzimba zvandakasangana nazvo ndezvekuti ndakakecha night saka night iyi manje munhu anga akadhakwa saka kudhakwa kaanga akaita munhu akanonoka kutunda ndobva ndamuti ngatimborarei kuitira kuti doro rimboita sei rimbopera mumusoro so doro parinonopera pepe tikazoita futi raundi ichito aunonoki ndobva ati alright ngatirarei ndobva tarara iyo yakaramba yakamira inotorara kana nekuti unenge usiri kuda hauna upiwa ka zvinhu zvauri kuda ipapo nekuzogumbuka kwekuye kwekuti munhu haana kundipa chichi apa iwe unenge wanzwa nekukweshwa waneta utoona kuti ndakutosvuka rakareba zvakadira chi bonde racho pamakazoti munhu akadhakwa kazhinji kacho kadamba refu damba refu mp3 ina pachingorira zana John Chibadura dzekuti ukabva panapa naye ne1 song unosvika naye kupindura ndobva ndataiwa zvanyanya chingatimborarei ndobvoita kunga wambonzwisisa pepe ndobva kuti ndakubuda ndakuenda kumba ndati alright bo anga andipa ndobva abuda panze saka kubuda kwakaita nhazoti kwakuri unotarisa kuti hapana vanhu ine ndobva anotarisa ndobvaona pasina vanhu ndobva adzoka ndobva angonditi haka muhuro iwe in fact akatonditi iwo since ndiri kunonoka kwete zvakadaro ndati sorry ina handite zvakadaro because ndichiri negative azviriwo kuti kana ndichiita basa iri ndiri positive I'm negative pandiri panapa so handikwanisi kuita bonde risina kudzivirirwa ndo zvinhu zvakamubata izvozvo zvoti aida kundimbunyukidza kuti tiite bonde risina kuita sei risina kudzivirirwa ndobva andihaka muhuro auda kutondidzipa ndobva ndakadaidzira mumwe musikana wemunext ndobva anditi uri kumudaidza kuti aite sei tisana ndapindura akanobudisa banga wokapi ndobva avhura banga riri ndobva andinongedzera padumbu apa zviwe uri waramba kuita nyoro wafunga kuti handikuwedzeri mari yako here waramba kuita nyoro ndokuwedzera chi ndikataiwa chero kana ikawa $100 ndauchengetedza utano wangu ndopa ndakatora mari iye yaanga andipa yenait anga andipa $15 apa night yanga itanga nguva night yangu yanga yaitanga zvakuma 11 15 iya ndobva ndamudzorera ndobva ati alright ndakuenda vadzorera banga rake muhomwe ndo incident yamakasangana iri wese alright muritaura kuti muri negative pamakore ese wayaya amasangana nawo musati mamboputikirwa nekondomu kondomu rinotoputika but tinoshandisa prep ndo chicho chinonzi prep kuwedza prep tablets mapirits anodzivirira chirwere chepabonde chinonzi HIV and AIDS rinomwiwa everyday rakangofananawo neARV but iri rinodzivirira kuti usabatwa nechirwere haufanirwi kurisiya because ukarisiya unenge wafananawo nemuna adifota saka ndoda kunzwisisa ipapo kuti uri kurinwa kuti uri kudzivirira hausi kurinwa kuti
waita bonde nyoro kana kuti wadambukirwa nekondom ndiri kuridzivirira kuti musuwa wanozodambuka rinofanira kugara riri mumuviri mangu richitoshanda kuitira kuti ndikasangana ndogona kutsemukirwa nekondomu nemunhu ari positive handina utachiwana wandowana. Okay. Ndozvo ndomashandiraro. Asi rongotiwo musi wandadambukirwawo iro ndochitanga ku. Aiwa, rinofanira kutogara uchitonwa. Alright. Saka imi sema sex workers munokurudzirwa kuti mugare muchitodaro. Unotokurudzirwa kuti ugare uchidaro. Anokudzidzisa izvozvo ndiani? Kune zvipatara zvema-sex workers. Zvipi zvitaurai nemazita? Zvinonzi Sesha. Ndo zvipatara zvema-sex workers kwatobatsirwa kuti tofanira kupiwa mishonga iyoyo pachena. Alright. Okay. Iko kuva nokubata zvakanaka here kusesha? Vanotibata zvakanaka. Kuti munotodada navo vanhu vesesha? Tinotodada navo. Nekuti tinonorapwa mahara. Mukanzwa uchavharwa mungabatikana? Zvakanyanya. Kuti hakusina sesha? Zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa. Alright. Sex worker wese anobatikana because zvipatara zvinorapa pachena kunyanya chirwere chepabonde chinonzi sick. Vanorapa mahara pachena. Okay. Murume uyu wamakazosiyana nayo ndiye anga ari murume wenyu wekutanga? Ndiye kunyakukubvisaiwo mandara? Makasangana mune makore mangani? Ndanga ndine 19 years. Iko iye? Anga ari muhombe kwandiri. Akambe ngaita vana nemumwe mukadzi? Akaita mwana 1. Nemumwe mukadzi? Vanga vasiyirane nyaya yei? Kana akazvikurukurawo? Iye kutaura kwake aiti mudzimai wangu wekutanga munhu anga asingafariri hama dzangu ainyima, ndo matauriro ake aidi aita. Aitenga chikafu here chekuzoti anozoti munhu ainyima? Ndisingazoziviwo zvangu ipapo. Aitenga. Tichiri kuwirirana aitenga ndonyeba zvangu. Okay. Aitenga. Pane here yamakambokusangana naye yakakushungurudza hombe yekuti mukairangarira izvi ndichitotaura nemunogona kuti iona ichiremberera? Kazhinji kacho ndikasangana nehombe dzakadaro ndinotodzorera munhu mari yake. Pamwe kamatanga mangorara mazvambarara pamwe uzobvisa ake mini brief uko. Ndinomudzorera mari yake ndikatongoona kuti haisi kuita bhosi ndinokuwadzwa nekuda mari zve1 day ndichizokuwara zveupenyu hwese. Saka ndinongodzorera munhu mari yake ndikatongoona kuti haisi kuita nditodzorera munhu mari yake. Munoti haisi kuita isaizekerezeke? Kune vamwe vanotozomwa mapiritsi kane mishonga yekukudza asi ruziva kuti ari kutozvikuwadza. Iye ari kutozvikuwadza? Ari kutozvikuwadza. Hamusikona here kuti imi vakadzi ndimotisira papressure nokuti ndikauya futi mune muchiti une kadora ukangokosora inobuda? Sex worker anotaura kudaro. Sex worker asi mukadzi wemumba kani. Po sex worker chaari kuda imari. Zvekuti hanzi ane hombe ane dikiri unoidiwa uri kudanana naye. Unenge usingadanani naye. Munhu ari kupfuura. Iwe uri kuda mari. Hamusi pakudanana. Okay. Asi izvozvo zvinotaura kuti vakadzi vemumba izvo zvine basa here? Zvekuti chii? Zvekuti une kadora mwakatotodzi hai kana kadora itori bhatani chairo. Inhau yekuti munhu yepamwe anenge akambotangawo nekuita sex worker. Okay. Wozopinda mumba wobvaona kuti ko babava ndozvavari naye. Ko vanenge vakashota? Vanenge vakashota. Okay. Imimi mabva mumba handitika mamune nyama muna izvo makuiona se yamamina yekumba yenda ndinaye kumba ayanga iri bo size bobo good size muchiri kumba maitondizwa here? Ini ndinganyepa kuti ndiri mumba ndakamboziva chinonzi kutunda. Ndakatozotanga kuziva kutunda ndawo chibasa ichi ndanga ndisingazviziva chinonzi kutunda chii. Munofungudza sei manga musingatundi? Anga asinganyatsoziva kuti ndobata papi chaipo. Maiita sei zvinozonzi zvingatadza kusvitsa ipa kukutundisa? Taingorara kana iye akunzwa missionary yakati kuuya. Kana iye akunzwa kuda tongoita.
pasina kuti ambondibatawo kana kuti chii kana aunzwa kuda toita sei toita mukuzotwa panga pasina romance apa pasina iye akatondawo zvatopera tingati anga aita wejongo here kana kuti nyaya yemafeelings futi yamataura yekuti kubatwa papasina ndozvandikutaura kuti mafeelings anga asingazivi kuti munhu wangu ndomubata papi handiti imaidi kumunangiza ko ndaizvizivawo amene ukati mamuri 0 grade ndandiri 0 grade 14 years uri 0 grade sure usingatozive zvitoriko mudzimba umu zviri kutoitika unogona kugara nemunhu makore ugozvara vana vakawanda but asingagone kukutundisa asingazivi kuti mumwe wangu ndomubata papi kuti atundi samuri kuti kuzvarisa vana hakuzi kuti ndoubaba hatitaureka indoda nyaya mandondoda nyaya rei aiwa akuzvarisa hakuziriko kuti ndiri baba hakusi unogona kuzvarisa munhu but usingazive mwangu zvandakagara nayoyo kuti ndimunakidzawo pabonde ndoita sei kune varume vakadaro vasingatozvizivi kuitawo vakadzi futi vasingaziviwo kuti mumwe wangu ndomufadza kusvika papi saka mukazosangana futi makadaro idraw 6 tongonzi baba namai vari mumba umu penyu uchitongopfuurira mberi but hapana kunakirwa but mumba umu musina kunakirwa unenge usingazivi kuti kunakirwa kwacho kusvika papi teera makatunda zvazvaita atitaureni zvazvo nemalipsi enyaya nemhune yenyi makamanatsawana akati akaka nemhune yakadai aka dheera ndakatonda inini ndingati munhu iye akandiromenza because iye akatonditiwo handikwanise kungoita bonde pasina romenzi ndobva ndamuti inini kana wakuda romenzi unowedzera mari baba mama bhadhara mari yanga iri short time $5 ndobva azowedzera imwe $5 vaita 10 neromenzi ndopaka ndichida kubvisirwa hembe dzese katanu haimari kai vandiromenza ayo akatanga nebaba ndingatodzidza handimataura kuti munogona kusangana ma0 grade handiti ini ndiri murume womunhu pandogona kunge ndirimo akatanga ndingangoti akatanga nekiss ndobva azouya kubreast kiss yanga iri tongue to tongue lip to lip aita ndakakutenderedzai musoro mukuvaziraadaiaya yanga iri tongue to tongue ndobva azouya kubreast achidzika breast akasweta sei aiyamwa mazamu ambosweta bastop ipapo zvekuti ese akazarawo choice ake but inini paakangoti opfe ini ndichitotundawo uye anga asati atunda ake ndo pandakazoti okay kune chinhu chinotonzowo kutunda nai because ndasingazvizivi asi kune vamwe vakambenge vakuudza here nyaya yekuti kutunda zvingotaura dziri nyaya masemadzimai ndaizvinzwa kuti kutunda but ndasingazivi kuti kutunda ndaiti pamwe kutunda kuita wechi kusvika musi iwoyo dai ndandiri imimi musi iwoyo ndaimudzorera marini anotondesa kusvika mudenga rechirumwe aigona kufa musina kusvika rume ihiro kaifanira kutobhadharwawo aiwa hatizodaro vanenge vachiziva kuti vanhu ava vari kupa kutsvagawo so mukutsvaga kuyekuyo unofanira kuti umufadzewo chero ari kutsvaga hake mukawirirana unofanira kuita sei kufadzana yanga iri short time ndobva mapedzerana makatora phone number yekuti agozoku kuti makasara muchifuti handina kutora phone number iye ndiye akatozodzoka futi padheni paipi achinditsvaga ndobva yazoita regular faso yakanga yazonight manje akati achada zveshort time ndauda night mukati futi nezvawakandiita aiwa akana iri night bo zvekuti mari yako plus kunakirwa ndopa ine discount papa ne discount here semunhu aiwa
charge full charge Yeah. mari akandipa 20 right ukatandi akandipa $20 ndobva atenga chikafu zvese everything ndikati aiwa ngatirarei baba ndobva tarara enda inyore iri kana kuti aiwa mafirst days taishandisa hedu condom but yakazopesera ndo yanga yanyoro ndiani akatanga nyaya yenyoro hamusiri makati bvisa aiwa zvakaitika takazotsvaga maself testing ndobva tazvitesta tese. You were falling in love. Iye achizvitesta nchizvitestawo maresults achinobuda chirimo tese. Ndobva tazvitesta ayo maresults bo uyu negative. Mukazi ngachiti vatopesera tatobaba namai. Right. Apo atitaure second time mazuva ayasiyana ino second time yakatunda futi pozaisi wabata mapatsika saka ndiudzei kuti hachidzokerei kumashure makashora sei munhu wamakambotanga naye akaubvisai umandara? Handina kumushore, handi ndiye akandisiya kuenda kamushore. Wakatokutaura nyaya yepabonde iyi kuti uyu anga asina kukutundisai andika mazuva ano akutundisai manje wakukombeyaka manje kuti hei dai iri yandakatanga nayo zvangu iyi apfungwa yaiuya iri kuti but pangasina anga asingagona pfungwa inotouya kuti saka baba vaye vaitadza nei. Ndo maitirwa zvinoitwa kuti munhu azonzi atunda. Ndo maitirwa zvinoitwa unotoitawo romenzi uchiitawo sei uchiita sei. Ukangotanga nekuti karamata wangokwira pamusoro pemunhu hauna kana kumbomubata-batawo hana kana mafeelings saka anotunda sei. Ibasa redu revarume rekumutsa mafeelings. Yes. Kuimimi uku kunditi Slai yamwa Slai uyati kisane imimi chiri chikechi pari pakukechana here handichaziva. Aiwa pakukechana hapana kuyamwa nakapa handiti ndosaka ndazoti inini uyo akanditi inini handikwanisi kuita pasina romance. Ndakamuti wedzera chi mari. Azviriwo kuti munhu wese wauri kuita naye wakechana naye anofanira kuyamwa mazamu ako azviite. Kana atoti ari kuda anofanira kuwedzera. But pamwe pacho unotoramba kuti watarisa zvinhu maitiro anenge akaita iyuyu so ipo muri pakuti aiyamwa mazamu akisi yake aigona kufambisa maoko pese pese nekuyegera kwese kuEngland achisvika achigadzirisa imimiwo makazoitawo here reciprocate kana tautaura pachirungu kuti iwo ndakukuradzawo kuti nenewo futi chi iye ndiye aindiudza kuti bata pakati hanzi bata pakati indi pamwe ndinganotangawo nhasi kubatisa ipapo iye aizondiudza kuti ndoda kubatwawo nengo yangu uchingoitambisa-tambisawo nemabhora acho uchingozvitambisa-tambisawo kuti ndikokewo mafeelings. Ko panyaya yekuti yekudyanana pakuzodyanana manje kudyanana kuzasi kudyanana kuzasi kunonetsa manje because unenge usingazivi kuti munhu akamira sei pamwe anesifi because apa tataura nyaya yekutesta HIV hatina kutaura nyaya yekutesta siki and kune siki yemuropa inonzi syphilis nekuti apa panengo apa unogona kuishaya panenge pasina kana anything pasina sign but mumiri memunhu irimo saka zvinonetsa kuti muzodyanana chi nengo variko vanhu vakadaro vekuti uzosangana nawo achitinoda kudya but une kodzero yekumurambidza nekuda kwekuti kune siki yemuropa inonzi syphilis inogona kutapurirwana nechi nemate mate chaiwo even kisi chaiwo kuti wakisana nemunhu abva uko pamwe ambodya kakusika rudzuko wouya wati ndikuda kisi kwauri unogona kutotapurira syphilis iyoyo. Panofanira kungwarirwa pakisi nekudyiwa kana kudya. Handitodyi since hangu ndakatanga basa iri ndinganyepa kuti ndakazombodya handidaro handidyi achidyiwe because Mwari akasika achiti zvinhu zvinofanira kusangana zviri true. Muromo ndokudyisa chikafu
hausiwe kudyisa sikarodzi. Matizitare basa munzani ayanti statement yako yevamwe vanhu vakainzwa vanoti ndonakirwa neblow job ndizvozvo. Kunyanya South Africa ndo yavanoda handiti. Vamwe vasikana vanoreska nenhau yekuti vanenge vachida chi mari. Ndopamunozonzwa kuti munhu aita gomarara repahuro isick thrush inotangira mukanwa imomo ichitodzika mudumbu handiti. Saka kana uri munhu akangwara mari unenge utechida but haufaniri kuzongoriska. Ufanira kugutsikana nemari yaunenge uinayo kungoti mufanira kupfekedzana makondomu moita makadzivirira. Kisi vakawanda vanoida zvavo but mumate umu mutori nemate edu eipoison. Because munhu hausi warukisana naye hausiuziva kuti wewe ambonokecha ani ende zvepakukecha navo vavaita vanga vachiita sei vachishandisa kana dziviriro here nekuti mwana kutonga asiyirwa kuzasi kwauda kudya ikoko. Mumwe munhu atori nesiki. Imi makambodyiwa here? Imi hamudi kudya muropa chii makambodyiwa? Handitodi kudyiwa nenhau yesiki iyoyo inonzi syphilis nekuti mumate imomo ndo mandiri kutaura kuti mate ake iwayo akasiya mate ake uko ndakutokwanisa kubatira siki inonzi syphilis inonetsa kupera mwiri. Vamwe vatochema nadzo here zisyphilis? Vanhu vari kufa. Vanhu vari kufa kutangira pamasyphilis iwayo. Sai munoti chii unogona kurarama nayo kana 10 years usingazivi kuti une syphilis mumwiri mako. Chokwadi. Uchitoti ndiri bho. Uchitoti ndiri bho but iwe usingazivi kuti chi unayo. Uri carrier. Uchitokuvadza vamwe vanhu. Apa anenge asingazivi kuti anayo mukadzi kana kuti murume? Munhu wese. Inoita munhu wese. Alright. Dai kuri kunzi mimi muri kuda muri kumaona munhu ari kuti ndoda kuti tigare tese muchiri kuda here? Inini zvekurorwa iri pakuti chii wawarira kuchengeta vana vangu ava vakure vaende kuchikoro. Zvekurorwa kuti hakuna ana baba uko vanogona kuchengeta mukadzi ane vana vake? Kashoma variko zvavo but vawanzowanika. Iri nyaya yekutya responsibility. Varumewo futi mukutiza kwanoita mumba mukunya kuti haisi nyaya yengoti nyaya yebonde kuti kana pamwe amai havasi kugona kubhedhoro chete but nyaya yeresponsibility tingaiisawo futi pakati ipapo here kuti vana baba vanenge vasisade kutengira vana 10 kg yeupfu. Chimwe chinhu chinoitika ndechekuti baba wavo vanenge vaenda kwamarweka uko vaenda kwamarweka ikweyo ubva vanobikirwa mushonga handiti goalkeeper zvekuti havachatofunge mhuri yavo vakutongoona mhuri yekwamarwei namarwei. Ndo zvimwe zvinhu zvinoitika kuvanhurume. Mishonga kune vamwe vanoshandisa tsotso. Imi basa renyu riri munoshandisawo here tsotso kuti aramba achidzoka? Tsotso kune vamwe vanodzishandisa but inini ndinotya nenhau yekuti kukura kwandakaita inini ndakakura nambuya vaindoudza kuti vasikana musazobata mushonga. Chese chinonzi mushonga welak chinozopanduka. Mushonga welak wese unoita sei? Unopanduka. So inini ndiri munhu ane mhuri ndine vana saka kuti ndishandise tsotso zvinhu zvinotondiremera ndotanga ndafunga vana ivava because ndo vandiri kumirira patachline ndo vandiri kumirira parodi. Saka alright ukazondipandukira pamwe uchanouraya vana vangu ndosara nani. Ini ndaimira patachline ndichiti vana vangu vayaruke vozofa vese. Ndine ndakafirei kutonhorwa nechando kunaiwa nemvura zvese ndezvako. Imi muwinter muri kuyambuka sei nekutonhora kwakunoita because tinotombofamba mumastreet tichiona vanhu vakaisa moto mumasi vakatogara zvavo beya imomo. Chando chine isingapindi here kweseko? Chinotopinda. Mbaura shandisa mbaura marasha ndo zvatowanzoshandisa
Saka mune business idea here yamunofungidzira kuti mimi kuti musiye basa iri nemarisk rinoita nekurwadza kwarinoita nechando chinokupinda icho kuti dai ndawana start ndikaita startup pack yangu ndokwanza kutanga basa iro. Chokwadi. Munofungwa yenyu iri papi chii chiri pamwoyo penyu chamunoti ndikawana start ndogona kuita izvi nezvi. Inini ndanga ndichiti dai ndawana start ka. Ndanga ndichida kuhodha mapush type yese yeri nonzi push nekuti ndinoona kumareni kwedu uko kune vanotozviita type yepush rese ndopfungwa dzangu. Imi muri kureva here kuti pamuri kuti type yemapush ese imi mamusati mameka mari here zvokuti munogona kusevha mega mutanga? Ndakambosevha mari yangu 230 ndikatohodha bhero rari majaketsi evana asi rakandinyudza because ndichirivhura ndakatanga ndichiti $5 $4 $3 handiti pamwe pacho unozoona kuti matengerwo azvaakuitwa zvaalolo saka mari iyoyo kudzoka kwayo sometimes inogona kunetsa kuita sei kudzoka pasina yekuti ndambobvisa kana kuti ndashandisa kana kuti ndazobhadharira mwana fees ndichingoisa mugaba wotoona kuti mari yacho haisi kudzoka wani. Okay, asi iri remapush iri vari kuriita riri ku noti izvezvi zvanditava kupinda musama hapana munhu anoda kuramba akapfeka boots nesocks munhu wese anotoda chinhu chinopinza mhepo. Saka kuti ritange basa iro rinoda mari makatoita here research yenyu? Ndakaita research kuti inenge iri 90 kgs toda 90 kwete 50 kg 90 kgs kuti uizadze nemapush inoda iyo 200 right. Wozadza 90 kgs unenge uine start yako yakaita sei yakanaka. Rinozoburitsa mari yakawanda zvakati makaita inini aindiudza ainditi rinobhodetsa. Okay. Handina kuzomubvunza hangu kuti rinobhodetsa mari but akanditi rinoita sei rinobhodetsa dai wangokwanisa kubata 200 ndikuperekedze kwaanoita sei kwaanonohodheswa. Alright. Takataura here nyaya yekuti vana venyu mungada kuti vaite zvamuri kuita? Vana kuita basa randiri kuita? Inini manje handina mwana musikana. Vana vangu vakomana vese. So kana ichoita basa iri handigare pamba. Ndinenge ndisingadi kuti vaone zvandiri kuita. Okay. Ndinotosiya ndavaoneka kuti ndiri kuenda kubasa. Ndototakura mabhegi angu, zvinhu zvangu, ndonogarira kupi? Ikoko. Kuti vasaona. Nhasi ndapinda neuyu, mangwana ndapinda neuyu. Kutohwanda nekurespekta vana vapi? Nevanhu vepaarea pandogara havafanira kuziva kuti ndoita nezvo. Alright, saka vana venyu vakomana kuti muzonzi sex worker hamuzi sex worker wekuti mune muchiita nevamwe vakadzi muri kuita nevarume ende vana venyu ndo varume vamangwana. Dai kwakurunzi maiwana mukana wokugara navo pasi maivati vakeche here kuti touchline? Handidi. Maivadzisa kuti nditovaziva kuti kutouchline kunowanikwa zvirwere zvakasiyana siyana kune marisk. Unogona kutobayiwa nebanga uchinzwa kecha hure rangu. Futi. Okay. Nokuti variko vamwe varume vanotorwira hure. Hure rangu munhu wangu handiti mukuzviona. Nyanga asingaendi naye kumba mazuva ese? Anenge asingaendi naye pamwewo anenge achibhadhara rendi nekutenga chikafu. Pamwe wambokuendeserawo wambobhadharawo fizo pamwe zvetemu iyoyo zvevana anenge akutokuona sekuti uri munhu wani wangu. Alright. Pavana vechikoro vari kukuona izvozvizvi vari kuona paSly Media TV vasikana vari kuchiva kuti dai ndandasiya chikoro zvangu ndanopinda chisex work kana kuti ndinozotengera hembe dzese fashion yandinoda. Pane zvamungavadzidzisa here kana kuti mungatoti uyai kuno ndikudzidzisa kuti chihure chinoitwa sei? Aiwa, hatikurudzire kuti vana vasikana asati aona life asati ambopinda mumba asina kana mwana aende kutouchline. Uruda kuenda kutouchline kunoitei? Uruda kushandira ani?
kushandira kuti ane zemo rakawandisa rakurumidza kumufambira ngaanoroorwa anotsvaga murume anomuroora opedzwa zemo racho handizvo kufashoni anengada fashoni kaasikuiwana kumba vamwe vasikana vake vatoone mashuga tete ngaachishanda handiti uri mwana wechikoro chidzidza nesimba handiti ukadzidza nesimba ukaitawo kosi yako kana kuti ukaenda kubasa unokwanisa kuzvitengera fashoni yaunoda usati watomboroorwa unotokwanisa kutenga stendi yako ukatovaka ukatotenga kana mota yako handiti wosara wopinda mumba watoone zvinhu zvani zvako zvinobva kuchikoro nekuti ukasiyira chikoro chacho panzira what's next uda kuitei sex worker harisi basa hakubvunzwi maqualification aiwa iri harisi basa iri harisi basa chii basa resex worker kuriska une kutsvagako mari but rine mariska akawanda saka muri kunzwa ndiri kuti ndinombopota ndichiita zvemabhero nekuti ndine nguva yekuti handisi kuda kuenda handiti handizoshayi mari yekuti nditenge muriwo alright kuvakomana vakaita sesu kune vakomana vechidiki vari kuuyawo here vachitoti ndakuratidza kuti ndakapenga ndiburuke zvokumanya variko vechidiki vari kukecha vakadzi vechikuru chaizvo vanotozviti tisu mabenten vanenge vachiti mabenten saka vatoriko ndo vakatowandisa wacho mazuva ano vasitori navakadzi vasitori namhuri anenge achiti ndoda kutoenda kune munhu akura bhoza ndiye anoziva bonde saka kana vauya vanotodhimandawo kuti toda kutonatsonakirwa kana kuti mari yake ndo inoshanda bhoza anenge achikuzoti nini ndiri kuda style yakati bhozi style yega yega pachibasa chedu ine price yayo saka uchidawo saka inodhura ndeipi dog style inodhura nekuuya pamusoro koi handi ndiani agara ari pamusoro aiwa pamusoro pake ini ndoenda pamusoro pake nedog style inotodhura zvichienderana nenzvimbo yaunenge uri nzvimbo yauri kutsvagira mari kuti shoti yami yacho inomboita mari yeikoko kunzvimbo kwaunenge aiwa kana wakuborodhero wauchajawo yekupi yekuborodhero kana uri kumakorokoza uchajawo yekupi yekumakorokoza kunobhadhara ndikupi kumakorokoza nekumavenues kunobhadhara mamuchitaura yenyaya yepamusoro kuti munhu uya pamusoro kana waya pamusoro panokuita tese tetavangotambarara straight takaita tsanga munhu wese anenge achishanda munhu wese anenge achishandakwira pamusoro memuchita unenge uchishanda ka zvaari kuda zvacho ka ndo zvaunoita kana kudzotita zvakati ndo zvaunofanira mumwe akamboti chiva makakuya kakupedzai kuti kamwana aka kaitiitaise aingoti ndikuda kuti ungondikoyererawo saka ndo zvandaingoitawo zvinoita murume akarara pasi akarara pamusoro penyuyo uye mukakwira futi unogona kuti zviitawo futi muchitotema kutopfuura iso varume uzonyanya utema zvako alright mashoko enyu ekupedzisira tichitanga nekuti pane zvimwe zvamunosangana nazvo mubasa renyu zvandisina kubvunza zviri padundundu penyu zvamunoda kuti toda kuti ane nzeve dzekunzwa anzwewo adzidze zvamungada kutaura oro zvamakasangana nazvo inini kurudziro yangu ndeyekuti kana kuine vanochiva kuti sex worker ibasa rakanaka harisi basa rakanaka nekuda kwekuti kuchibasa ichi kunowanikwa zvinhu zvakasiyana siyana unogona kusangana nemunhu anotokubaya nebanga kana nebhodhoro kana kukuputisira kondomu wokusiyira chirwere siki chaiyo tozoona ndatoone siki uzogaya kuti okay pai munhu uyo akandiputisira kondomu ndiye akandisiyira chii apa kondomu iro anenge atoriputisira maone kwete kuti tsaona kana kuti chii iye anenge achitoziva zvaari saka basa iri harizi basa rakanaka harizi basa rakanaka ibasa rine njodzi alright pane zvimwe futi zvasina kutaura
tivhare zvedu chirongwa chinochi ndatapirirwa andauza kuti vana vadiki vari pacompetition kuvarume nevakadzi zvese tudiki tiri kusiya chikoro vechidiki vari kuyawo kuexperience yevakuru vamwe vadiki vacho vakomana vechidiki vanenge vachidawo chembere vachidawo masex workers inhau yekuti haagoni ukanzwa achiti ndine bhebhe rangu kutaura sex worker inhau yekuti ane nungo dzekushanda ari kuda kushandirwa nesex worker achizviti ndiri permanent boyfriend yani yako dziri nungo dzekushanda andoziva kuti mai ava vakabuda mumba masex worker sometimes munenge makarongeka saka ndinotodyawo papi ipapo. Imune muchizvitendera here kuti ave slave yenyu? Wakawandisa vanozvitendera but inini neage yandava plus nevana vangu handikwanisi kuti ndiite zvipi izvozvo zvekuti ndigare nemunhu. Inini ndiri kuvavarira kuti vana vangu vaende kuchikoro, ndiri kuvavarira kuti vana vangu vadye chiguta, wapfekawo zvinoonekera. Saka mukana wekuti nditore Ben10 kana kuti nditore umwe munhurume kugara naye, inini wawariro yangu iri pavana apa. Iri pavana? Handikwanisi. Handikwanise kuti ndigare naBen10. Ndo mashoko avari kutaura tiri pano pachirongwa cheBisho Lifestyle. Ndinemba kuti ichi changa chiri chirongwa chekudzidza zvakanyanya zvikuru sei muchitarisa kuti munhu ane mwoyo wekuda kudzidzisa. Nofunga tabata tadzidza zvakawanda kumadzimai ari mudzimba tadzidza, kunana baba futi vari mudzimba tadzidza, vari kuinopindawo mabasa iwaya pane zvimwe zvatadzidza. Nekudaro chikumbiro chavo dai kwakuri kuchechi nekuparidza kwavaita kuti aitobvisa love offering. Love offering iri kudiwa nhasi ndeyekuti dai mandiwanisawo mari yandatadza kuseva nekuda kweresponsibility yevana, uyewo mari iri kubhadhara kumasex workers yashoma, nekudaro kuti useve kuti ugotanga business. Avanoda kuseva ari kutanga kutenga mapushi ino iwanike mari iyoyo zvekumhanya. Vari kuita chikumbiro kune ava nemwoyo inoda. Muriko vamwe vakambenge vari masex worker asi makazoita mhanza mukapinda mudzimba kana kuti mukatanga business zvikakuitirai. Chikumbiro chavari kupa kune wese zvake anogona kutambanudza ruoko rwake kuti awane chekupa kuti nayo vatanga kutengawo 90 kg yavo yemapush. Tichiri papo tiri kudawo kune vamwe madzimai akayarutsa vana vavo, masingle women, pamwe makafirwa, pamwe wakangogara wangopuwa mwana kana kuti vana asaunobvira wamboita sex work asi wakagona kuyarutsa vana uine zvimwe zvauda kuita zvawaiita kuti vana vazosvika pakuenda kuchikoro, kumaboarding, kuuniversity. Toda kutaura nemi, we want to celebrate you because muri maheroes. Nekuti vazhinji vanenge vachiti dai baba vanga varipo takakudza muri pamwe chete asi izvi makakwanisa kuzviita mega. Toda kuita chirongwa chatinokurukura nemi, imi masingle women who have been able to look after their children in terms of funding their education until they have reached the university level. We want to come and have a chat with you here at Sly Media TV at our studios. We now have new studios. We've moved from the old studio. I think murikufarirawo patiri panapa. Changosara zvino nchekuti ndiutende vaita kuti chirongwa chine chibudirire. Kana murikowo zvekare masex workers vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, kana muri kunze kweHarare mukangoitawo 4 tinouya tosweta nyaya dzatiri kuita pamwe chete nemiwo kuti mugowanawo pundutso nerudetsero. Kana muri muno muHarare mukangoitawo 3 aiwa tinouya nakunda ikoko naJulius touya tosweta program yedu kwamunenge muri ikoko, kana kuti munouya kuma studios yedu tosvika tichisweta taurirana. Asi zvakanaka kuti kana muri muno muHarare tironga kuti mungauya sei kuma studios kuno tosweta hurukuro. Chinangwa chiri chekuti vanhu vangabve sei muma streets. Kana maita program ino muchataura zvamunonzwa kuda, vamwe vakatobatsirika kutaura kuno kwatiri kuita. Chasara chekuti nditendero zvakare kunda Chitate akabata mishina anove ndiye ari kuita chirongwa chinechi chinge chichibuda, ari kuita chirongwa chinechi pamwe chete nekuedita. Ini zita Sylvester Tafumane kana kuti simbi yebasa paSly Media TV mazvita.